Msanda wanga. Ika ndimini zvinokweteya petu na. Ndione. Ndine nekweta nyibiri yote. Aifariwe. Faraningwe. Ya. Ukatia mini na. Oka. Itokomelene na mja. Ukulwala. Hai. Ini wapeningani ya lwala. Ndikoribula yani. Ya. Mbudze na matsina petsu nichintsarutshedzana ngava nikori kuitia mini na. Sofu kuitia mini ngelangwa. Hela mbya yekolwera zvimange izvi. Mbya ikulwera zvimange. Ngori mini. Ngori hola muna ika ova kungobula zvimange zvote. Nisongo mutemba. Ndawo yokobula mbya petsi ne. Ningozvibona. Ika ova kunya kutobula ngwa petsi. He mulwane. He mbya aizvone zvine vakumbula zvone. Azvone. Atoteshese mapungu ano. Mumwe angatarutshedzawo zvakwine. Ava rutarutshedze nne. Hola muna ika. Akonya gobula zvimange zvote izvi. Uri akonojiya shango loteli. Alifate nga uswa. Uri akonova na chiruzi. Uri akonova kosi. Alangule na zvimange na. Ndosiya zvimwe zvithu kani. Ushaka. Zvino ikachu. Ningari mini chidiyambelela wini. Nikotata talushedzo. Nitaiwana. Ndi. Ko. Gidima! Ungari na zvimwe zvinhu zvinotakaza zvinorekodiwa.